DJ Holy Flow. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Weekend yapfuura kwaisadanwa anonzwa aive makuwerere pakuvhurwa kwedare, pakuvhurwa kwematare asekuru Tasvu. Nangoya panapa ndingokuratidzai anonzi mahighlights. Kwaitwa zvidavado, vanhu vaifara, vanhu vainwa, ende mweya yakaipa yaibuda ipapo. Hanzi masvikiro achitaura. Angari mawani zvekutodaro. Inini ndakaona mukana wekukurukura nasekuru Tasvu pafoni, vakandinzwisawo 1 or 2 zvinhu zvaiitika. That's the screenshot irapo iyo tichikurukura pavideo call. Vakati muzukuru, dare ravhura, vanhu ngavauye vaite sei, vabatsirwe, vanhu ngavauye vabatsirikane. Zvese zvinoperera panani, pana sekuru Tasvu. Ende ndakaona futi mukana wekuzotaura futi nababa Keketso. Ndati ndizokuratidzai video ravo. Vakaparadza vanhu pastage. Aiwa, murume anogona zvake. Kana takunyatsotaura zvekugona chaizvo zvevanhu vane chipo, vasingaite zvinhu zvekumanikidzira, toda kutaura nezvababa Keketso endimuridzo. Ndiye munhu wacho zvamanje. Sada ndikuratidzai mahighlights ezvaiitika ikoko. Kwaifarwa baba, kwaifarwa zvekutodaro. And the PA system yanga iri papo angatori ma1 zvekutodaro. Let me show you another picture here. Iyo stage hiyo yanga iripo. Kwaifarwa zvekutoita sei, zvekutodaro. Miremone chaunga changa chiripo futi ipapo. Angari mawani zvekutodaro. Handisida kunyanyotaurisa, handisida kunyanyopedza nguva. Namba dzasekuru Tasvu ndichadzisa pascreen pamunenge maakuona endimuridzo achiita zvidavado zvake zvaaiita kuvhurwa kwedare rasekuru Tasvu. As for me, DJ Holy and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video. Tasvu ndetakandorewo kamufambiro kachakwaninoita ndionerewo pamotomare kumangomongo ndiratidzewo suro darika mutanda chikazakabike mama machenjenje kwachawanda
shasha. Kwazuwai vanotenda. Kwazuwai vanotenda kuti tasui munduru. Kazuwai vanotenda kuti tashu akatumwa. Kazuwai vazukuru vatate guru tashu. Ipapo ndodairo ndoti kazuwai vazukuru vachihera. Aiwa rakanaka. Mukona rakadai sundo zuva ratinofarira kuchingamidzana nevanenge vambonotura bifu vapetuka zvavo vati aiwa regai tichifamba nenguva ini ndofara kuona nyama nemweya zviri pamwe chete takadai so zviri kuratidza kuti mhepo dzedu dziri kutichengeta ave manake kune umwe neumwe ari pano panzvimbo takaenda takanochipeta wemurizongo oye